Hello. Eh, ndeipi zviri sei? Ah, ndiri bho zvangu ndiri kutobva pamba ndikuenda kumashops. Ndaichikumbirawo kakukuona. Ah, sha, zvekuti takarambana hazvina na basa, ndinoda kungokuonawo zvangu. Ndoya nguvai? Ah, alright, it's okay. Unondiudza kana wasvika tosangana. Okay, iri bho. Bye bye. Dave? Ah, Dave, zviri sei? Ndiri bho, uri sei yako? Aiwa, ha bho. Kuri sei kumba kwenyu? Eh, kumba kwedu bho zvako. Handitya. Yeah. Ndaichimufonera kungochiratidza kuti tori pamba chaipo. Yeah, ndandiri busy. Ah, waita hako wauya uzondiona. Busy. Aiwa, ha bho. Handitya. Saka tiri kutoonekana panapa. Eh, ah, tingaonekana nekupi vanhu vakarambana? Naiwe, ndaichikumbira kungoona kungoenda pa private place ka tongotauriranawo tokwanisa kunzwisisana. But zvine zvichibatsirei kuenda pa private place kana kuonana muroad hapana chakambosiyana. But I still love you. Plus futi hapana kana vanhu panapa. Love me. Nemasiro akandiita aya. No, it's like zvinhu zvakangoitikawo sha. Ndokumbira kuti titaurirane. Ah, manje apa apa kapa. Zvinhu izvi ndo zvakutonetsa manje. Because ukatonditora zvekuti you still love me ka. Nemasiro akandiita paya paya haa kana. Ndokukumbirawo please. Plus futi ndakatoita move on. Chakunda iwe una ma feelings neni. Ah, kato expire aya. Zvandokukumbirawo. Zvato zvenguva yacho paya paya wakatovhara mwena paya paya. No, ndichiri kukuda sha. Aish. Please. Uri kuona effort yanditiri kutokufonera ka. Ndichiri kutokuda. Saka ndiyo nyaya yavandishedzera here? Ndinoda kungokuonawo chako. Ah, ndatofunga kuti nemwe nyaya Sanditsamwire ndokumbirawo. Ish. Ah. Foni yako iri kuringa. Pasiri pa silent. Hello? Eh, zviri sei baby? Ah, sorry, sorry ndakutouya pane munhu andidelay apa. Eish, andipedzera time. Ndakutouya izvezvi. All right. All right. Saka bye bye. Mira, mira, mira. Ndiani afona? Ndakuudza na baby. Ah, bye bye, bye bye. Ndokuona rimwe zuva. Ndokuona.